chakabvunduka panguva ino pari kuonekwa kunzi as people are seeing kuti a dynasty may be installed. Panguva ino pari kuonekwa kunzi zvigananda zviri in a way to be protected, kuti in the coming years zvigananda zvichange zvakuita zvazvinoda pachinge painstallewa maindividuals vanenge vachizivikanwa kunzi ava vanenge vari maallies ezvigananda. Saka napinda mashoko ari kuuya panguva ino vachiva vachiti izvo ndo zvisiri kuzoitika, vachiti this was part of the 2017 military coup. Panguva ino vachiti we are going kuzozviramba nobva subscribe or like on the bell kuti muna pahendo yaLin M anobuda achinyora achiti Zimbabwe will never be dominated by a single tribe. That was part of the reason why the military stepped in 2017 to stop the Zulu dominance. Chief Charumbira, Vamutendi, with all due respect, and the Mafidi clan are not going to be watched while dividing the country and propelling Karanga hegemony. Abasha Umbibi Ndoga. Domashko anobuda nyuko panapa tinoona achikomenda this post vachiti you are right, these Karanga people think they own Zimbabwe. This country is for all the tribes and the races. As enriched in our constitution, there is no tribe or race that is better than the other. We are equals, but some fools want to be better than others. People are not seeing what these guys are doing. By the time people wake up, we will in Karanga bondage. Lin M panguva ine atikunoroka chikomenda pamusoro aiwa these guys vari kuonekwa kunzi vari kuya vachisapota the Mafide dynasty. Panguva ine vari kuonekwa kunzi vari kuya vachisapota zvigananda, vari kuya vachisapota aiwa this Mafide dynasty. Mashoko ari kubuda panguva ine vachiti aiwa tauramba umimbi ndoga. Panguva ino everyone must wake up, tistope zvigananda zvazviri kuda kuita. Panguva ino pari kuonekwa kunzi they are just funneling my state funds, and panguva ino vari kuda kunyasa kumeka shocked ndo voga vanowana the highest share. Tunze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pina comment section yedu mafungiro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.